Vura shoko uriverenge saite nungo usaneteswe chakavanzika zveupenyu zvirimo mushoko rake ndovimba namweya mutsvene wacho mudzidzisi mweya mutungamiri ndinotenda Mwari Baba vakatipa mweya mutsvene uya mweya mutsvene Akazi kazonguke uyu anoziyani Silent Night. Muliza mujeji. Iwe ulikupinda nechibadolo mjeji wewe. Naimi. Kwa banda mapindwa Naimi. Ulikupinda nechibadolo mjeji wewe. Naimi, muno mubawe rema muno pinda nechibadolo. Ndingataze kupinda nebodolo muchimba song Silent Night. Mulikuda kuti ndile manja. Maria wakapiwa Neliana bae nde ulukunwa mamba nenge munesina kukwana so nemujaji ikona kudalo so nikuza Eliana ulikunzoka mudze ishua ndosaka ndisina kuti vatengera kana ngiri ni present ye Father's Day vamwe ndakavatengera masutsu awo kusutsu wodhuku kwakutori ne promotion ya $15 suit saka imi mandira tokutengera nekuda kwehunhu wenyu ihoho muri kuita rusuru rwaganda mujeji isoke amuna kana kuvunza kuti ichaita kuti ndimwe wawanichi zina basa izvozo munhu ungauya wakadakwa kuchechi shuwa pa uyu azvine basa ndinokwanisa kunorenga sutu yangu pasusiwe kuti ndipadhuzi apa kuona fesi rinenesa mola hapana kana chinonesa suningashaye $15 15 nini yekutenga sutu anishaini ndiani mumwe ali kuda sutu nimutengere nakabva ku UK manje apa nemali I have pounds I have them nyalala uko utoshamisira nezvinhu zvisina basa enda unotenga masutu yacho unditengere wasi